Muri yeZimbabwe mamuka sei mese kwamungadaro muri. Noimba kuti mamuka zvakanaka, noimba Mwari akuwanirai nyasha mamuka muri vapenyu. Mangwanana ano tinosangana kudai iri zuva remuvhuro mwedzi uno waApril kudai. Tichaverenga mashoko edu semazuva ese pano panyoka yemabhunu patinodai kusangana mangwanana ano. Mashoko edu tichamatora kubva kubhuku yaRuka chapter 22 kubva pavhesi 31 ne32. Pane musoro wenyaya uri kumusoro uko wakanzi iyo Jesu anopandukirwa kana kuti Jesu anotengeswa. Mangwanana ano regai ndiverenge shoko redu rinoti iro Simon Simon, Satani akumbira kuti akuzungure segorosi riri murusero, asi ndakumbira kuti kutenda kwako kurege kukundikana, kuti Mwari akubatsire. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake mangwanani anhasi. Vana veZimbabwe, mashoko aya anotaurwa naJesu achiedza kuda kukurudzira, achitaura nomumwe anga ari mudzidzi wake wainzi Simon Peter. Jesu aiziva zvaizouya. Jesu akanga achiziva dambudziko rakanga richida kuti rizoitika. Jesu anoziva zvaakanga akatarisana nazvo. Wakanga achiziva kuti wakanga akatarisana nenguva yakati omararei zvishoma, asi iri nguva yakanga yatenderwa naMwari kuti igozoitika. Jesu anoziva kuti zvaakanga akatarisana nazvo zvaida vanhu vaizomira vakamira sevarume chaivo, vakashinga, nokuti nguva yaakanga akatarisana nayo yakanga isiri nguva yekutamba kwete, asi yakanga iri nguva yakanga yatenderwa naMwari kuti aifanira kuti azosangana nevavengi vake, aifanira kuti agozvipira agomiririra vanhu, aifanira kuti agozosangana nenguva inorwadza, agosangana nenguva ine rufu mukati, asi Mwari chete ndivo vega vaikwanisa kumushingisa. Mwari chete ndivo vega vaikwanisa kumukundisa. Saka mangwanana ano chii chinoitika? Jesu ataura mashoko aya aimataura kumudzidzi wake mukuru anonzi Simon Peter, achiedza kuti amushingise, achiedza kuti azive kuti pane zvakanga zvizoitika. Nokuti Jesu aiziva kuti kunyange pakati pavo vadzidzi vake anotomuudza kuti enda unoudza hama dzako kana wabva pano kuti ngadzisimbe, ngadzishinge. Mangwanana ano ndiri kutaura mashoko aya takatarisana nenyika yedu yeZimbabwe. Munoziva zvatakatarisana nazvo. Tine Geza Revolution iri pamberi pedu, haisi yebato, haisi yomunhu, haisi yekunzi ndeyana nhingi kana kuti ndeyana nhingi sahatimo. Dambudziko ratakatarisana naro munyika yeZimbabwe idambudziko rakatarisana nemwana wese wemuZimbabwe. Dambudziko ratakatarisana naro muZimbabwe idambudziko rine chekuita nokutyorwa kweconstitution yemuZimbabwe. Idambudziko riri kuda kuti bumbiro remutemo ridimburirwe, risaendwa naro nekwarinofanira kunge richienda naro. Dambudziko ratakatarisana naro idambudziko rehuore. Dambudziko ratakatarisana munyika yeZimbabwe idambudziko rekushupika, rekutambudzika, rekushaya mabasa. Dambudziko ratakatarisana naro muZimbabwe idambudziko rokuti muzvipatara hamuna mishonga, vana havasi kudzidza. Idambudziko rokuti vana nhingi, mutungamiriri aripo haachisina kufanira kuti arambe ari mutungamiriri wenyika,
nokuti utano hwake hauchamutendera kuti arambe aripo. Saka haichazi nyaya yemapato, haichazi yokunzi nhingi dee ndiye ngaite, asi tawana nhume yazvipira, tawana nhume yazvipira. Baba Geza vaudza vana venyika yeZimbabwe kuti mirai mushinge. Hatidi vanhu vanokundwa nemiedzo. Miedzo unouya chirudzi, muedzo unouya kubudikidza nenyaya yemari, muedzo unouya kubudikidza nenyaya yokutengesa, muedzo unouya kubudikidza nenyaya yekuti unongofunga dumbu rako chete usingafungi vana vomuZimbabwe. Muedzo unouya kunaniko, muedzo unouya kwauri iwe sabhuku unonzi udza vanhu zvinhu zvisina kufanira. Muedzo unouya kwauri iwe chifi uchiudza vanhu zvisina kufanira, uchiuya uchitengwa nekuda kwemari kwokuti ugutise dumbu rako, asi vana vomuZimbabwe vachitambura. Muedzo unouya kwauri iwe kansela unonyatsa kuona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka, nyika iri kutambudzika, nyika yakamira nemusoro makumbo ari mudenga, asi unoda kutengwa uchida kufamba uchiparidzira mashoko asina kufanira. Muedzo unouya kwauri iwe MP unoda kutengwa uchipuhwa stendi, unoda kutengwa uchipuhwa mari, unoda kutengwa uchipuhwa mota kuti utaure zvinhu zvisina kufanira, uende unomirira zvinhu zvisina kufanira. Muedzo unouya kunani, muedzo unouya kwauri iwe seneta unoita zvinhu zvisina kufanira, unoda kupiwa stendi nokuda kwokutengesa rusununguko rwevana vemuZimbabwe. Muedzo unouya kwauri iwe speaker of parliament unosarudza kuti vana vomuZimbabwe vafunga kuti vabvise zvinhu zvisina kufanira, asi unosarudza kurovha uuya kuparliament. Muedzo unouya kana uchida kuona kuti shuwa takatarisana nenguva yakaoma, shuwa takatarisana nenguva iri kutesta our faith, senguva yakanga yakatarisana nayo Simon Peter, nokuti Jesu aiziva zvakanga zvizoya. Kana uchida kuona kuti pane zviri kuitika, iye zvino parliament yakavharwa, hanzi kusvika musi wa5 May, nekuti vari mazviri vari kuziva kuti nguva yavo yakwana, nguva yakatarwa naMwari yakwana. Hapana munhu ane simba rokugona kumisa chinhu ichi nangwe zvikaita sei. Hapana munhu anogona kuenda pamberi pechinhu ichi nangwe zvikaita sei, nokuti Mwari ari machiri. God is in it. Vaya vanofungidzira havo zvokuti pamuda vakatengesa vachipiwa tumari, tinoona mazuva ano mamwe maMP vakuswera vari pasocial media. Kana mune mari dzamakapiwa mukadya dzakukuitai kuti mutadze kugadzikana, makutanga kutaura muchituka vamwe vatungamiriri vemapato muchiita sei, hamusina chamunokwanisa kumisa. Makutanga kutaura nyaya dzamunoita semuri kufumura zvimwe zvinhu zvakaitika idzo dziri nhema, muchipomera vanhu mhosva. Munaziva kuti zvinhu izvi hamusi matanga kuzviita, kune vakatombozviita, kune vakatombopomera vanhu mhosva, kune vakatombopomera. Bvunzai mukadzi waPotifa, wakada kupomera Josefa mhosva kuti wanga achida kundirepa, wanga achida kundidai, ndakabva ndazodai, ndinobudisa maV11 ezvakadai. Hapana munhu anogona kumisa chinhu ichi, nokuti nguva yaMwari yakwana. Saka vana veZimbabwe, zvikuru sei vaya vari mukati mezvigaro zvine influence, vari kuparliament, vari kucouncil, vari kusenate, vatungamiriri mumatunhu, mumavillage, mumawards, musatengesa struggle yevana veZimbabwe nokuda kwemari. Musatengesa struggle yevana veZimbabwe muchipiwa zvinhu zvamunopiwa nekuda kwokuti munoda kuti matumbu enyu agutse. Musatengesa future yevana venyu nokuda kwemari dzamunopiwa, nekuti nguva yaMwari yokuti nyika yeZimbabwe isunungure. Mhuri yeZimbabwe, ndoda kukutendai semazuva ese. Regai ndipedzise nemunamato. Mwari vari kumusoro kudenga, tinokutendai mangwanana ano Baba. Baba, tinokutendai nechipo choupenyu chamatipa. Tinokutendai Mwari wangu kuti matimutsa tiri vapenyu. Baba, tinokutendai kunyange neiro shoko renyu ramatipa mukati mezuva ranhasi.
Pane nguva yakafanana yatakatarisana nayo, yakambosangana nomurandarume wenyu, mwanakomana wenyu Jesu, akatopawo mazano kune vadzidzi vake vakanga vachimutevera vaaifamba navo kuti vasimbe, nokuti kutenda kwavo kuchada kuedzwa naSatani. So Baba, panguva yatiri yezvino, Satani aripo pakuda kuti aedze kutenda kwedu, kuti aone kuti takamira sei. Satani aripo pakuda kuti aedze makanselas edu kuti kutenda kwavo kwakamira sei, aedze maMPs edu, aedze masenators edu, aedze kunyange vanhu vari muzvigaro zvakasiyana siyana, nokuti vamwe nguva yatiri Baba vachasarudza kuti vatengese saJudas Iscariot. Asi Mwari wangu, tipewo mweya wokutenda, tipewo mweya wokushinga, tipewo mweya wokuramba takamira tiri pamuri Mwari, tichiziva kuti nokuti pamuri chete Baba ndipo panobva kusununguka, ndipo pane nzira. Baba, tinokutendai nezita raJesu takunamatai. Mhuri yeZimbabwe ndoda kukutendai neyo nguva yamazvipa yokuteerera kushoko raMwari, nokuti mushoko raMwari ndimo mune upenyu, ndimo mune nzira, ndimo mune chokwadi. Muve nenguva yakanaka. Ndini murandarume wenyu Mapango Mapengo. Muswere zvakanaka munyasha dzaShe. Amen.